Chatunga Mugabe aiwa mukomana unoziva kuti I was the son of the late and former president wenyika yeZimbabwe. Panguva inoi aiwa takuona kuti these guys vakunyatsobuda pachena vachinatsoratidza matrue colors avo havachanyari. Noda kuti even munhu kuzvilebhula kuti ndiri chigananda panguva inoi havachachi just because vakuziva kuti ndozvavari. Vakunyatsoziva kuti ugananda nawo huri kumanifesta in themselves. Sanapinda mashuka anobuda kutoka panapa aona Chatunga Mugabe atona kuti aiwa people now vakuda kunyatsokurwadzisa vanhu vakusapota General Chiwenga kuti vasubscribe like vatombe bell kuti muna paendo paka muda nyora chiti as I will be flying to Zimbabwe for the independence celebrations next week. I will try to see Scott as I wish to discuss more on gold dealings. I wish to learn a lot from him as I wish to go deeper into gold dealings because President ED opened doors for all to make money in Zimbabwe. Ndo mashoko amuda toka panapa na Chatunga Mugabe. Panapa achitaura mashoko awa aiwa wanyatsoona kuti people nawo muchivaona aiwa vana Chatunga aiwa nana Scott Sakupwanya vanhu vanozivikanwa kunzi vane ma-allegations ekunzi aiwa mabusinesses avo vanooperator vane ma-allegations ecorruption pamwe chete aiwa nokubva pamadeals anoonekwa kunzi aiwa anenge ari fraudulent. Panguva ino achibuda pachena achiti aiwa mutungamiri wenyika akati vanhu tsvakai mari make money. Ane achiti ndoda kutodzidzisawo more about magold dealings. Nyatsokuona kuti people panguva inoi angori ma-direct attacks ekuda kunyatsokuratidza kuti aiwa those who are against the Zimbabwean leader, those who are against zvigananda vanofanira kunyatsokurwadziwa from deep inside kuti vanyatsokurwadziwa vanyatsokuita godo chairo chairo pamusoro pezvavanenge vachiita panguva inoi. Imbudzi mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake. Nayo comment section medu dzemafunguro enyu. So subscribe or like, punch it on the bell.